This is lion. This is locally. This is locally brewed. This is lion beer, locally Shumba in the bottle. In foreign we are drinking in cans, but here in bottles. In bottles. Yeah, this is our style. Ukona Germany. Isusu kuti vanhu kumbare tinoshorwa kana takaenda foreign. Yes sir. Yes. Seva rudishora. Aiwa hanzi tiri kune matsotsi kunorepa vanhu taura kani dread ramba wakadaro ramba wakashinga vataurire matsaga taura kashamai aiwa kani taura unonzaniwo papayela unogara muna Zambia hamuna vanhu vakana kuengland vamuda kuti halo kana kucanada kana kuus taura kanavo taura na what to say to tapiwa tapiwani tapiwa mutakaite kuti chi taura kajamani muri mukaenda hora here tapiwa akaenda lokutema ona apedza kukaenda kudhara mutaurire zvitemokuziya panotoona zvinhu zvakapresa kunoku madhora ngemdhora nemdhora kana phone call kana foti kwapedza kuronekera stepa twadicha aunakirwa neforeni vakuti seita kudo kateswera tese kugeto muchichinjana hembe muchipfekedzana chitomu wapurisa madrugs futi madrugs akaita vangasei ainetsa angasikatenge pp aite kutengera madrugs akaita seapina mudhara Histalix inoita sei chicho syrup coffee syrup inoita kuti itese kana wairo unoda kuti dhagwe Drowsiness confusion. Drowsiness plus confusion. Saka Bad is wicked. Bad is the place you do kana ukasakara mbare macho kana unoona utadza kuita mari yacho sana kaita mari yacho kuita wakatogara mbare wasa ulanda kwacho kuti ndiwe mbare vandoenda ulanda nachibva kumbare ka vandonovhunza kumbare kuti zvinengwa sei kuti zviite sezvitsike saka tinoti kune vakaenda neruzivo rwedu kulanda ndiko kwachizati vanhu vembare please itai zvimwe zvinhu zvokuitira kuti mbare iite ibudirire yes wozvinoitika hanzi matsotsi akawanda kumbare asi matsotsi embare kozi mbare ndio munosvika mabhazi ese saka zvinokwira bhazi ebva kukuwadzana yesvika unosvika pambare tenga kubira iri pambare vaya pambare enzeni ndabirwa mumbare kuwadzana iprazi kana inosvikaita prazi kana ionoza kuti grenvi iprazi ndakanzwa kudaro pandakakurainzi kumaprazi asi takangobvuma nezvazvo sevanhu takukutaurira wobva wagara wakabvuma kuti unogara kuprazi unotanga kutoona mombe zvishwa daitomboshandisana toona mombe mberi kuyabuya uko kwatainotambira chinongoterekwa kwamune mombe ndizvozvo but iwo handiti wati ya tada kupinda zvine controversy mukati because itekiteki kani vamwana iwo wati ude kuGV handiti mese muri pana paka boys down akawani right